Madokotera mabuja atauya anonhau dzokugumisira dzogore rino zuva rochi23 mwedzi uno waZvita. Tiri kutanda nomufaro watinawo kuti firimu riya rakabuditsiwa zvakagweitika mugore ra2018 musarudzo rakanzi iro President kwairaisiwa pane mafirimu anogona kundopuwa mubairo kuwo maOscar. Aiwa tinozvitenda izvi tichiti pamberi nazvo makorokoto chaiwo. Nozuro wamunangagwa wagoreketayo wachiti mapurisa akufanira kuti achiite zvomutsimba kuita zvokutoreka kurekerera vanhu varunge vachiita zvokuba wakapakata. Wagotiwo mapurisa akufanira kuti achiite zvinhu zvavanofanira kuti vaite zvavari kuziva ivo mapurisawo. Ipapa zvinotorwadza. Wagosimukapo kare wachireketa kuti pai vanhu vari kuramba vachindoreketa zvoguku rahundi vanofanira kuti vadipfame wanyarare kureketa nyaya iyi. Ipapa mapurisa nozuro uno abva atoenda korambidza vanhuwo bhechu rikashaka wanga warienda koita zvokuti warangarire hama dzavo dzakogwarashiwa pane nyaya yoguku rahundi ibodziyo. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei, asi ndo zviri kuitika kureketa kuno. Wanotungamira guta roHarare wari kuita kupwazika nzero bva waratidzapo kare kusaya nzero kwawo maererano nezviri kuitika mugutamo. Ipapa kukandonaya kumvura kushoma muguta rese munotadza kutekairika anodzimotika zvokutoti iwo wakufunga kuti kukwidza mari dzowanhu vanobhadhara mari kuisa motika mugutamo ndo mushonga. Ipapa wagonyepiwa nevazhinji kuti siyanai nazvo, ndo mushonga baiwoyo, asi heno zvikatetekerwa. Tindori mumagutamo kwai guta roHwange rakutoshisa kutekaira kunyangwe nodzimotika nokudako zviri kuitika imomo. Ipapa kuno zviri kuitika zvokuti kuno kugodhoma kuri pasi komarasha kuriba ari kuziva kuti kuri kuita sei. Iko kugodhoma kubodziko kwai kwagotoita utoti vazhinji wapfe kana kukuwara kana kuremara zvoupenyu hwese. Ipapa hurumende yaramba yakatoreketa yakanyarara hayo, huyi kureketa chinhu kana kuita zvinhu kuti zvinhadzirisiwe zvipere. Ipapa pariba kuziva kuti zviri kumbopera sei kana kuti zviri kumboendepi. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Peno ndo zvinofanira kunge zvichitobikira magetsi kuti zviite zviri nani, asi wakuru wehurumende kana wakareka kugoita chinhu paribe kana chibodzi chinoitika. Zviri kuhwadza kuti kusaya nzero kwehurumende yedu kwakukonzeresera mushishiwano wokubulawayo. Kureketa kuno wanhu ndege wano makambani anotekaidza ndege dzinoenda kubulawayo wazhinji wavo vari kutoramba kuenda kugutari nokuda kwokuti iri kushisa. Ipapa kwai mamiro kunze anenge aribe kuita zvisvinu pabodzipo nomuchina inofanira kuringa nokumema kuti ndege dziri kupinda nokubuda ndodzipi, dziri kupinda dzakadini, iri kusenza ba. Saka wari kubva washaya kuti wanoita njodzi chaiyo. Heno mabi angu kuti zvichachinja chere kana kuti zvichaita sei. Kwai kuno kambani yowaChina inonzi yo Huayong kwai yanzi iri kuda kugotenga mugodhi wokuchera chichehwa cholithium. Ipapa kwai wagoti wari kubhadhara basi mari inoita mamiriyoni okuAmerica 420. Mari yavari kunzi wagobhadhara iyi kwai yagozikana kuti imari shoma pane zvawachaboya. Idi mabi angu, heno kuti zvichamboita sei, ticharamba takaringa iko zvinoperera. Tiringe dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwai muno mumwe munhu akamboita mumwe watungamiri wobazi rinoringa nezvinoitika munyika akazvawa kuCongo akanzi iye abisiwa kuita kwache munhu wemuSouth Africa. Idi zvakatooma ukambwa nyaya yacho unotorwadziwa kuti ko zvakamboitika sei izvozvi. Tindori muSouth Africa pokare kwai wanoongorora zvirwere zvakasiyana wabvumirana kuti wachibhadharise mari yomarandi 150 basi kuti waongorore wanhu zvochimbi kuti wano chirwere chodziwa mupengo chere kana kuti waribe. Izvi tinozvikudza, tinoramba tichitendai wanoringa nezvokutekaidziwa kwemabhizimusi weCompetition Commission kuSouth Africa ku. Wapwere wekuMalawi wanotamba mutambo tsoro yechirungu wochesi kwai wagohwina goridhe pabodzipo nosirivha menduru kuKenya. Tinowaorera manja tichiti makorokoto dai waramba wakadando.
iyo kinya kwai yagomanikidza makambani anoita zvofoni ose kuti aderedze mitengo yokufona kubva kuzuva rokutanda rogore rinouya. Toramba tichivatenda tichiti zvidai zvaenderera mberi tichindoringawo kuti kwedu penyu wachaitawo zvezvinhu. KuBelgium kuno mumwe munhu pokare asungiwa kuti kwai agobayiwa kanosvika kasere kubayiwa mushongakodzi wamupengo achibayirwa vamwe vanhu vari kuda kubayiwa asi wachifanira kunge wakabayiwa. Zvakatooma. Tiri kuona zvikuramba zvinengidzira izvo zvakadari izvi. Heno mabiya angu kuti zvichapera chere kana kuti kwatowo kutandako rimwe basa raakutanda pokare. Kwai kuSweden wakutoita zvokuisa vanhu zvinhu zvochimanji-manji zvokutoti vanogara kari mumanjamu kachibva kandoziva kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi nozvinhu zvese zvoupenyu hwache. Pabodzi pono kutoti akabayiwa chere kamushongakodzi wamupengo kana kuti aribe. Pabodzi pono makadhi okubhenga kundoisiwa pakanhuko kanobva kaisiwa mumanja. Idi kuguma konyika aiwa kwaamumheramu. Tirambe takachengetedzeka mabiya angu. Isu taakuperera pano kwanyasi kogore rino pokare tichibva tati makazvita henyu nokutetekerawo nhau dzedu kunyangwe mumwe mazvairema asi makaramba muchindotitsigira. Tokushuvirai kuJaki namasi zvakanaka munapawo wanenge waribe kana muinazvo. Ipapa tinoboyana mugore rino kuuyari tichindoramba takaringira kuna chikara kuti gore riri kuuyari ringe riri zvinu ringe riri rakati rinani kudarika gore rino. Aiwa tinokutendai wana mabuja, tokutendai zvikuru, tokutendai zvakanyanya. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.